ndaona kubva paukabva kuno wakarara naye kangani murume kana bonde richinzi ndinopiwa inini kana tauya kuno kwarusi rudo kumanikidzira teimbonyarara ndati raifamba sei bonde rakatatse aiwa raiwani raiwana watondimutsa usiku apa kana aikumutsa usiku kamukise pamuromo paka mukise kakana aikumutsa usiku una kushora ndini kutaura rati mukise Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nhau ya ZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindastri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai iwawa wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Right, takamboti endai kupa munogara zvakanaka tuone kuti zvinhu zvinotangira pamishenda kupi zvapa pinogara. Takati unoona kuti taura. Taurisa. Asi chiri ndisina kunzwisisa ndechekuti kana munhu wate uri kuda mukadzi wako unongoenda uri maoko ere. Zvakandidzosera futi pafungwa yekuti ndinenge ndiri kuwandirwa. Ndisisa kuti pako yakanyika kacho akaratidza sei rudo rwomba. Pakauya zveshakumba wakatorara mumba. Asi izvi ndozvavagara zvavanoita pese patinongoyotongwa. Aiwa mazuva iyaya atinonge tiri kudare vanouya zveshakumba vachinyatsopefumasa baba asi ndomugaro wavo. Makarara nemakondo here musi wacho kwainzi unoramba kurariwa naye kai? Vanombonya navo. Mukarara sei navo? Ndakatorara navo kozi hapana zvandainchaita ndaitosvoti vanouya kuno kotaura kuti nepasiri pekuti hanzi anoramba. Asi akakupa rudo zvinokugutsawo zvokusababa. Zvekuda zvokuti nekuti nyaya iri kudai kuti kakanda kachiishi Indurai. Shwa kuda kuchova kusena mai chova zvako urambiswa. Pamusoro changa vomba zvishokwa ndingakaenda. Ngoti musi wa 29 ndakaendawo ndapfeka wasipo ndazidzokereswa 30 ndadzoka nozvawo svikawo kumba zvimwe zvinenge zviri kundaingoramba ndichinyengererawo ndaona aneimbira mwana anete kusvika anyarara chokwadi naizvozvo zvacho zvataishandisa zvienda adatoti zviri kuipo ndakati ko tichazvidiko tatoona kuti hazviitepa tinofanira zvipi izvozvo kukakawara kunoita kungori kwasi ndikuramba nditsatsawa changamai uri kuwina here aiwa ndinofana kutora chokwadi chokuti ndinofana moya sei nhasi moya mese asi ndazoya nemudhudhu ndinonge ndichimhanya kunotora zvifuyo parefu saka ndazonoti rege ndichifanira kutungamira ine muchiteera pandazofona achiti wasvika asi wapo marebhasi handisina bachangamira ngosina chokwadi chakanaka kuti zvaiitipo ikoko vakabva ndasangana unokatsauna musi wa8 mwana akadonha okay asi ari kuzvinzwisisa here mama kuti muri pamwe chete iwo kuchinzwisisa kuripo asi chinhu chandaona chekuti netseri ndechekuti vakazonditaura chokwadi zvinowanika iwo hadzinangu kataura chokwadi akati muri shamwari zvimwe zvese hapana chinganetse zvese zvataitotaura zvindakatozoona kuti taitaura zvimwe zvekutozvifumura nyaya iripo ndeyekuti inini chandiri kuda ndechekuti zvakatoshanda uno mukadzi wako izvezvo ndo zvatoda kuti ndipinde mazviri ndisingamisiwe ndakati kupinda mazviri munopinda asi inini ndinoenda kumberi inimotera kumashure iye kana achida kudyawo futi zvangu newe zvezvi anodyawo kumusana kwavo ndo zvingagona kungeita kuti kufamba zvakanaka zvaunoda kuti tiite sababa ngonudza mbokomwana nanafungu kuti kakati kaikaenda kada tokawirirana tiri pamwe chete patakagadzirisa taura chokwadi handina chandinonzi nemita vakashanda nemukadzi chandisimwenini
nekuti mukadzi uya akatoya zvinhu zvese zviri background zvapo. Saka chavanonditi inini ndiri kufanira kunge ndichitaura ndiri mumashure mavo kuti ndipinde muzvinhu izvi maini ndini nyakutoirota ndikaenda nawo tikanofukura matombo tikasembura tikaona mune chuma. Munda vakatenga neni, ground reshopu iriko vakatenga neni, mastenzi ese ari 2 takatenga tiri vairi. Mukadzi wenumber 2 asati auya uye number 3. Saka chandinonzi inini ndofanira kunge ndichipinda muzvinhu zvakawanda zvemukadzi uyu zvii zvaakashanda apo zvandisina kushanda inini. Ipapo chete mutaurire nekuti kana vasiri kukwanisa kuudza mukadzi wavo mudiki kuti shopu iyi amai inovarimo kozi ndova ndakatanga nawo zvinhu ipapo pachanetsa kuti tisimbe tigara tese. Inini ndiri kutokundikana zvishuwa nekuti kana ndakato munoziva zvinorwadza kuti inini ndinonzi kasikagonesa mukadzi wangu inini pazvinhu zvaakasvika zviripo ndonzi gumbo rako asida kutomboriona panapa. Ndakavati baba ino mudhuri usati wapera kuwaka baba ino ndiri kungoda pekutengesera nekuti ndakanzwisoti kana takagara pachipari pane zvinoitika chingondipai pekutengesera moita dzimwe metsi. But vakaramba vakati ndingatotsvaga zvimwe zvekukutsvagira iwewe. Izvi ndo zvavagara vanoita kubva taenda kwese kunogadzira. Oraidiwe zvauri kuda zvii? Takatenga stand iri kutipera risiri yandogara. Takatenga stand yeshopu so yapera vaitotora kuti mari dzemari ndo vachivaka. Kumaini handina chandiri kuwana ndakadzima kwese. Saka ndiri kufanira kuwana zvinhu zvangu zvakakodzera ipapo. Kana vasiri kukwanisa kuti inini kushopu ndiwane mashezi, kumaini kwacho ndiwanewo mashezi evana kozi havana chavanobvisa kumba. Zvese vana ndiri kuona ndega ngatirambane zvedu nokuti ini handikwanisi kushandira mukadzi. Pindura pamusoro ichangamira ndakitange tidzoka kumashure kenditsanangudze zvakanaka mudzimai wako. Mudzimai wangu uyu ndakamurora 2009, maini yangu ndakawana 2003. Pashopu pauri kutaura nezvavo takakumbira takati naiwe mira umbotaura. Wakamurora 2009 maindi ya 2003 mwana wanga ani mesi. Ndaifungidzira kuti kwese kwauri kutaura kwakanaka sekufunga kwako asi kuri kushatira pakuti kuri kutsemura rudo. Ndaisingafungidzira kuti zvamaifanira kuita iwewe hawaifanira kutaura zvese izvozvo. Ndinobva ndakutokujekesera. Ini ndiri kuenda kubasa ndiri kusenza. Ndakarora mukadzi wangu kuti ndigumbeze 1. Zvandiri gumbeze 1 tichisenza tese titoipa nyangwe kana akandiona ndine mota dzangu tatova tese pashare. Saka usataure zva 2003 taura kuti zvinhu zvese takasenza tese naamai. Isi hatisi kushare zvinhu. Amai iwe musikana murimo muzvinhu wazvinzwa. Asi kubva ndabva futi kwachipushu vakanditi zvinhu zvaamai murimo izvezvi makasvika muri kufanira kusvika kupfuurira kugomo kumaini. But ndabva kwachipushu ndakasvikonza asida kuona ende kana tikagara kudai zvinoita kunge zvakanaka tikasvika kumba uko hatangike murume wangu inini hakunako ndiri kukundikana. Teerera dai uchikundikana usina kumupa zvapakati wakamupa zvapakati. Ayo izvozvo nyaya yekuti mumba mandogara mumba make ende mumba menyu mese achiuya anditika anga achiuya hanzvadzi dzangu dzirimo. Saka pamwe pacho ndotoona kuti zvakaoma kuti nini ndotozonyara kutarisana hanzvadzi dzangu. Alright, teerera. Pati pane nyaya yekuda kuhwandirana. Chiteerera unzwe. Mune imba ngani? Tine dzimba 2. Mune vakadzi vangani? Ane mukadzi waanogara naye asi nini pacho handingamuudzwa. Asi ane vakadzi vangani? 2. Kundanzwa uchitaura kuti wechi3. Iye ndo wechi3. Number 2 akatoenda. Wakangotizira wese zuva rimwe chete. Sanyepe. Taura chokwadi pamberi pamwari ini handikwanisa kusingachigara nababa vangu kuti vanitaura zvinhu kunyepa. Dai vachitaura nyaya pachena nditika togadziriswa pane dambudziko. Teerera unzwe zvandoda kutaura. Tisatamboenda kurefu kwese. Zvako zvese zvakutaura. Zviri out of topic. Zviri out of topic siya zvakutaura. Zvese zvakutaura zvitoiromwe. Mukumbirire kuti paive ndakutaura zvisizvo. Muzi. Mukumbirire kuti madzimai. Mukumbirire kuti papi tembo.
nokuti mataura zvakawanda. Andinokumbira ruregerero inini ndinokuti imimi ndakaroora mumwe mudzimai ndisina kunge imimi mira ndobanda kupindura ipapo inini mazvinzwa unochichaona chokumbira ruregerero irwo manje rabandina changa nokuti wakarimisa mugadheni rumwemo kachanga chimboteerera ndoshanda kuti ndichite pa ezvinezvi pamunobva pana next quarter amudzoke munodzoka koti inouya munoudzwa date bosi sei ndaona katatu maita rata dzofamba nokuda kwe teerera aikumutsa usiku taura taita vanhu 2 ini ndiri kuti endewo kumashure mudzimai wangu ari kuti daenda kumberi no chikonzero chokuita chokuti wakavhomuka wakatadza saka topandopanda kuti dai nditonge zvekuti ipapo tipagadzire zvakanaka teerera unze panoda muziko ndepekuti chi isa zvinhu zvako pachena ichokwamumwe zvandiita ndakamudhonza kuti handitoita chakati chechi ari kufa asara akamira mani varamba teerera unze ndaenda kuita nouye weva ndapedza zvakanzi ndiripo ndizvozvo hatichiita chimwe no hatiite pachimwe hatiite ichocho ndopauri romwe ipapo ndati aiwa kamudzimai ndadzoka futi kwaari ndikati teerera unze kamwana wamai ndikukumbirawo tembo pane zvako zvese zvatatinazvo tiri tembo zvese zvamunazvo pano mukadzi ari kumba wacho naasipo wacho nese ndozvenyu mese muri pamwe chete siyana nezvokuti ndo zvakati wazvinzwa ndezvenyu mese mazvinzwerama Kumbira ruzivo. ndawadaire rege abvunze adaire ndakuziva ndati inini tine dzimba mbiri dzatakatenga mukadzi uyu asati apo ndamboti kuti ndiyo number 3 takatenga ground reshopu iyi asipo maini nemunda zvese takazviwana asipo azouya obva vatanga kusimudza shopu mukadzi uyu apo mari dzemarendi vaitotora ndivo vachitenga zvinhu zvekuakisa kopi kwekuyo inini ndobva ndanzi ahupo tinoti here shopu iyi ndiye mukadzi uyu handina kushandisa mari aionyera dzemarendi makatondiendera kwamambo ndakakumbira kuti mukadzi wanga kuramba teera unze zvandoda kutaurira sei zvawataura zvakanaka asati kunokupindura ndakufanira kuudza chokwadi sei asati ndauda kuti imba yedu kuti gove tinogova musi wokupedzisira but asati asvika ikoko zvinhu zvese zvinoti iwewe wazvinzwa ndaimukarazvo zvinhu zvese zvinoti iwewe ende chinhu ita naamai ende chinhu ita nomumwe mukadzi wacho asi muchaufambe asipa respect moyo wife wazvinzwa chakaipapo uriwo kuzoratidza pakutaura kuti ano ndamboita nomumwe mukadzi iwe shuwa uitewo ndopauri kutadza ipapo orit ndoda kumbokubvunza pomuri kuita bonde muri 2 uri kumudza kuti kana ndapedza ndakumhanya kunouya unozongoona waenda kuba kuno mumwe unodarire kudaro tembo chimuudza kuti amai tembo ndinoshaisha mukamwe ndiregerera muyo husband inganhasi ndouya unopfuma 1 mutaurire kuti inganhasi ndouya unopfuma 1 ndagara njienda nayo changamira but unotsotsi hwaunoita tokona kutonga panapa unozvaunozoita kuseri tembo mumba mangu nemhuri dzangu anditi ndikuda kuti mhuri idzi kedzi tisaite kuti uku ndokunosimba rokuendwa chete naamai guru vachingo unosvika kuita zvavanofunga iwo amaininowo futi ndiri kuti ngawadzokowo futi kunosvika amai guru kwekwe zvisenji zvisanganisai ndiri pakati kudai hausati wakuchitanga wagadzira unhu wako nokuti awakuda unopinda mune izvi zvandambonyaratidzwe kamai tembo uyu haabvumire uyu mudiki kuti aendewo chimbomirira kamai tembo watautaurai mai tembo ndiri kuti inini changamira patanga tichimbogara chese kumashuroko zvisati zvanyanya kuoma inini ndakasvika kumba kumaine ndindagara ndichigarapo mukadzi mudiki akazoiswawo ikoko kubva ndaenda ndikasvika inini bepa resauti richiisiswa sauti mpoto pakubika handiti pandakabatawo inini bepa riendoiswawo nesauti mpoto nebepa mupoto sauti inini ndinotukonge kuitwa imbwa amainini ava akapfeka hembe yababa amainini wangu vavo munhu ane bhoti but akapfeka hembe yemurume wangu miri waanawo haadhambise hembe yemurume wangu asi inini ndakapfeka hembe yemurume ndinonzi wadhambisa
hembe yangu wabva wazonyangadza. Saka ininika ndakagara ndazviona kuti pabarika redu hariite kuti tigare tese, nekuti inini ndinotadza sitereki mabi angu haatadzi. Iwe nomabi yako akakora ndiye akasimba? Ndiri mutete, nditori mutete zvokuti ukatomona tange mukuru kwandiri. Vari kupi mainini? Manoko asara kukoko. Mainini vari kupi? Vari kupi maini. Moda kuti vashedzere tembo.